pakati pekunyuma nekuziva kuti chini chachina rugare pari kuvanzwa zvima. Herodhi akataura naWaizeni kana munowana Jesu muine pano kuchidudza. I also wanted to worship him. But zvazvo pavakaona Jesu, they were warned in a dream not to go back the same way. Kurati Mwari vanomuzvera, havanzwe mashoko ataurwa bedzi, vanomuzvera the agenda yemunhu wacho. While Herod was so jealous, he wanted to kill the baby. But haati kana mamuwana mundudzi noda kumuuraya, anoti kana mamuwana mundudzi noda kumunamata. Ona dangerous muupenyu. Murume aramba vakadzi kana 6 anokuudza kana akufima iwe wechi7 anoti munyama wangu vari kungoenda ufunge. Hakuna nokuda pachena kuti ndonetsa unosimba. Ndizo mhepo dzempenyu vanongoenda but muna right. Wapo utozoona kuti ndosaka vachienda. Nani hasha atanga kuudza hasha dzakaiwa nokudzataiwa. Hadana problem with internet. Wamu moto munhu wacho ichi. Mwari mweya wokunjira. Tiregere kuti pane mweya chino yekuti zvinhu zvimwe zvakanaka but isiri pfungwa yakanaka muupenyu hwako. Zviri nani kugara usiri kupalasi uri murelationship uchibuilda upenyu hwako than kunzi uri kupalasi uchiwestwa. Zviri nani kubuilda pishana upenyu zvinhu zvichiendeka than kunogadzikwa pekuti nekubuilda chinhu wani cheupenyu hwako unokanganwa. Wakura wachembera you be kicked out. Usarenda makiye mota yacho, usarenda dzimba dzawo, udzokera kumusha usina chauinacho. Ungoudza vanhu dzastory. Taigara mameetings, taienda kana neteke meeting South Africa. Vana vagare mumatikets endeki. Zvese zvaunenge wakutaura wastage yakaitika mulife mako. Timoniro noririko. Usagarairwa kuti hauna chauri kuachiva nekuita muupenyu. Uchinakidzwa nekuvaraitwa nezvinhu zvisina basa. But zvauri kutadza kuva nemeso emweya yekuona kuti mupalasi mambiri saMozisi muri kutouraya gift rimambiri as a deliverer of the people of God. So Bible wrote by faith he refused. Osa zvinonetsa kunzwisa Mozisi achiti achichada kugara pano. Achienda kunogara kusina bhekoni achida kugara semuzukuru wamambo kuramba zvese izvi. Ndokuti kana Faro akati mfana dzichiri right here. Ari kuramba rugare. Gambaona kuti rugare ruri kuputira calling negift rimari kuti isa manifest. Hapasi pese paunoatakwa neproblem, pamwe pacho unoatakwa nekamwe kafavor iri ataki. Tine vanhu vambemba tidai kuti sina kupromotwa. Pane paunopromotwa kuti umise the blessing yafanirwa kukuwana uri at that level. Kumwe kudiwa ichika. Vana veIsraeri pavakasvika paRed Sea, Mozisi wakatambanudza tsvimbo vanhu vakakrosa. Vaichipita vari kuterera ndokubva vatombopindawo. Nokuti chakaita kuti vavharirwe nemvura inyaya yekuti vanga vatombobhenefita kamira uko kacho mbishana. Problem ndeyekuti havazivi kuti vanovharwa nguva ichavo kuda kuona pakavhurika chete. Kurati mamwe maopportunities atanga wabvunza Mwari panovharirwa munhu mukata. Kune mamwe madoors asina kuvhurwa naMwari iwo akanaka. Amironi kuparizira. Kune zvinhu zvakanaka isiri pfungwa yaMwari. Iri trap yekuti kana wamazviri haubudiki. Nokosha nokuda sei manje. Vachabudika. Vanhu kuti siyana nazvo kuti manje stage yatava manje. Vachabudika. Kuti ubude unoda but stage yazvava. Kasatwana junior tacho toapo nemunhu asiri wako. Kuseka utarumva kuseka. Dai Mwari atibatsira. Kune imwe
palace isiri yako. Amen. Yoda kutouraya ya unofanira kucreate inonzi yako. Kune imwe favor isiyabva kuna Mwari inongova trap yekurwisa chiombe chinoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Joseph ane varume vaakaudza kuti kana mabuda mundirangarire. Bhaibheri ndokubva rati varume avabuda murume ndokubva akanganwa for 2 years. Svika mambo vazorota. Kunati kukanganikwa kwaJoseph yaitova favor. Why nokuti akarangarirwa mambo asati arota anongobuda muprison udzokera kumba kwavo. So Mwari anoti akabuda mujeri aende pahigher position. Saka unobuda rini pakaita chiroto chinoti elevator. Handidi kurangarirwa wrong time, wrong season. Nokuti pane kumwe kurangarirwa kwekuti uri kutorangwa, uri kutobviswa musystem ine blessing. Amen. Wonderful. Sapani nguva yekutoti kukanganikwa kunotoitika ifavor. Mudza murume anonzi Hamani naModhekai, Mwari vakatamba metsi zvekudai. Modhekai waita favor akaudza mambo kuti uda kuurawa. Mambo ndokubva vangonyora pasi, havana kumupa reward. Umwe usiku, Esther chapter 6, mambo havana kurara ndokubva vati ndipeiwo mabhuku. Vavhura bhuku ndokubva vavhura pakanzi Modhekai akaita zvakanaka. Mambo ndokubva vabvunza kuti akaitirwei? Zvikanzi hapana. Zvikanzi aichinudza yekuti ari muKing's Court ndiani? Titange kuronga promotion yemurume. Nyamba ipapo ndopari kusvika Hamani ari kuda kukumbira musoro kutaura munhu. Kudai kuti Mwari vakati mambo imbokanganwa uzopromota munhu teira anoda kuurawa. Kudai kuti Mwari vari kuti ndoda kuti umbokanganwika but uzorangarirwa paGod's time and paGod's season. Hama dzangu Bible noti those who wait upon the Lord shall renew their strength. They will mount with wings like eagles. Kudai kuti kumira Mwari akunyadzisenda akupowe nokuti iye akapendeka ane better in a special plan. Usaiteeredzwe nanazvishadziwa ine palace isiri yavo. Mwari ari kukurongera favor yekukireta palace inonzi yako. Mwari ari kutsvagira anokuda kwete anokushandisa. Kana pauya anoda kukushandisa kana akakuofa mari ramba, Mwari wako ngaakuchengete, ngaakurwire. Kune mamwe maofa aripo kana usati wagona kuti Mwari. But iri ataki yedestiny yako. Ndaverenga bhuku rekuzayota rakanyorwa naArchbishop Ezekiel Kuti. Ndinoro rezayota. Munhu wamwari Archbishop Ezekiel Kuti vakaenda kuAmerica. Variko ndokubva kwaya vanhu vaviri vakati toda kukupa mabhazi kuti unoita want to offer to be your iwo kana wapinda navarungu vako ndoani naMwari wako vakaguti vakadzoka kuvarungu vayo vakati varume, Mwari wangu anditi vanhu vachaita matarenda, chechi inokura inosimuka. Zvinhu zvemabhazi nezvimwe Mwari wangu aramba. Hakuna vanhu vakadaro ufunge vekuti une nhamo unzi mabhazi ndiye aya mari iripo ngatiite zvino. Woti ndoda kunzwa Mwari. Dai Mwari waizekera atiwanira unyasha. Dai Mwari atiwanira nyasha. Taregera kugamuchira zvisina basa. But zvinouya sekunge zvakanaka. Kune maoffers aripo, but ari matrap to your downfall. Kune zvakanaka zvinoromba so zvine palace, zvine chikafu chakanaka zvinokusaletwa nekuremekedzwa, but uchiwestwa. Tiri kukura, uri kutokura so. Chii chauchasiyira nhaka kumhuri yako nezvaunonongedzera zvinobhiuda upenyu hwako. Vana vako havasi kuzonakidzwa nokuti waichena stereki. Life is more than clothes. Adamutengera zvakati. Life is more than my iPhone. Adazomutengera iPhone latest. Adatengera achironga kukuwesta. Denzere fashion haipere. Ukasachena musizeni ino pachamuka imwe season unogona kuzochena musizeni iyoyo futi. Wainoramba ichabukreda. Ukashaiwa iPhone iriwe zvezvi 14 patawe iPhone 20 Mwari ari kuti unenge uinayo. Kune mweya wekushandiswa munyika. Uri kuva a trap kunenge undikuva navaMwari.
akanaka. Ekuti vanobva kuti tasaririra ndofunga breakthrough dai Mwari achitendera kupinda mazviri. I've come to give you this grace to wait upon the Lord, to seek his grace and his favor muupenyu. Hama dzangu Mwari akatendeka, Mwari akarongeka. Munguva yakafanira anoita kuti zvinhu zviendeke. Uchatozoona kuti pandaida kuenda patiti papalasi, Mwari ukatoti ndivake inonzi yangu inodarika iwe. Anozviita Mwari, anozvigone nyasha dzacho anadzo, but to only those who wait upon him, those who trust upon him. Amen. Glory. Hakusi kudiwa mhani kwekuti unonzi uya ugari mupalasi. Haudi kubvunza Mwari kana kutsvaka Mwari kuti ndizvo here, uri kungoti ndo answer yacho i-breakthrough, i-breakdown. Basi uchabuda imomo wachembera, usina kana mwana, usina chawakaita chaupenyu. Bhaibheri rinototi David paakafa, mumazuva ekufa kwake, close to death, vakadzi vakaungana vakati mambo, zvikuru sei Bethsheba, siyai mataura successor achatora chigaro chenyu maenda. Abishagi meeting iyo yanga simu, vanhu vekushandiswa havarungwi nawo zvinhu zveupenyu. Sauchona vanokusiya, vanozoti chero uchiita zvauri kuita uri kushandiswa. Pachagovera nhaka nezvakashandwa nemurume uchitara kwaripo. Iwo ungori side chick. Ende munozara kuti vanhu ava vane mazita anopa vanhu in secret. Iwo uchitoti murume wangu tinodana nomumwe wangu, iye anotokuti painkiller. Kana anetsana namadam, pain yacho anongouya kwauri. Hausiveri kuti kune vanhu vanonzi matime pusha, vanhu vapenyu chaivo. Vari kupusha time dzevamwe vanhu. Kwete iye achapusha time yeumwe munhu. Zita iroro hakuudze Mwari, ndowangoti ndikuudze kuti ndorako chairo. Kana vachikurukura vasangana varume, vanoudza kuti chitamupusha changu chiripo. Haudze wewe, vanoudzana. Chipainkiller changu chiriko. Panofa panogovewa nhaka upo. Una chekunongedzera iwe. Kushandiswa. Abishagi haana kana chinohwani chaanonongedzera mupalasi yaDavid. Ndakutakura cheya, mama akaroorwa ine. Taigara mugumbezo. Iwe kana umbonyuma mugumbezo uri kutsvake usina kubvisirwa mari. Iwe ungodawo poloni. Ungodawo ma-iPhone. Yakaendesa vanhu mugumbeze kwete murelationship. Haiwa ndatodzika. Pamoyo wemunhu haupo uri mugumbeze. Ari kudziya kwaanotsvaga kwete ukama hwaari kutsvaga. But iwo wakavharwa nemabenefits. Mwari wakatendereka, anonzi wako ariko. Zvinovakwawo newe nezvaunofanirwa kubata muupenyu. Mwari havana kuita mistake vachikusika. You are wonderfully and fearfully made. Usazvizikisire kusvika panevhu yekuabhuswa. Hatina option upenyu wacho, option iriko, kune nyasha dzaMwari. Ane right yekuti ukasamira ndikasamira newe zvako hazviite. Mwari kwete munhu. Munhu anofa. Munhu anobroka, zvinhu zvinoexpire. Anoti ndikasamira newe hausimuke. NdiMwari chete, munhu haatenderi kutaura mazwi iwayo. Saka ese vakakudaro ndokutozwaya kunyepera. Ane right yekuti unosimuka, NdiMwari kwete vanhu. Saka ndoda kuti Abishagi atakure gumbezi rake. Kana akaenika breki kake abereke secho yake. Audze mama kuti mudara, Mwari vandiudza kuti mese yatiri kuita apa inouraya inini. Ukundishandisa ndakwenda. Usazvudze kuti kuda munhu kuri nyore. Wai wazochatanga kuudzwa mabenefits toonaka. Wangoshandisa rectory. Uno Mwari ari kufula kuti ndana ibvisi ndini. Unotangira papi? Unotangira paKalvari. Nyasha dzanodzika. Dzinosumudza marombe kubva muguruva dziriko. Pekutangira paripo. Unopfugama wati Mwari ndiri pano.
chipi chirunzi chako chaunonongedzera zvese ndezvawo uri kungoraramawo hako bhatawo mamwe maadvantages maignowa haisi nyaya imhani timacha tikasiyana panoti rent vakaidzeni bati mwedzi ukapera mina makaibhadhara rent anobhadhara ndiking david yasemera hake but home yake ichiri raiti kubhadhara mwarume rekanitsanangure anonzi mwarume ai beyond mafungiro ako sati zvapinda mupfungwa kana mumwoyo mwari anoita zvinotyisa zvinoshamisa zvokuti pasina pekumutangira akatanga newe let me tell you something about this. When I take us to 2008 till today, I don't come by one day and number 7 day. Let everybody know so. Then I go to 28, not to get the headache. I can't do that. I can't do that. Wali wakanaka zvekuti vakabudisa vanhu muEgypt vakafundisa vanhu mugwenga hamurimwe hamuna zvimwe zvinoitwa for 40 years vairarama neprovision yaMwari neminana nekutendeka kwaMwari for 40 years minana yaMwari mukutendeka kwake vakararama wazivaigoneta kufunga kuti totangira kwake tiri mugwenga akomana kana uina Jehovha uchaona kutendeka kwake Mwari Mwari ndoyo anotoda kumutrasta kusvika palevel iyoyo nekuti ishe mazvese hazvichaita zvana King David zvekushandiswa ndiri kudai nimbani endakamuona Mwari achizviita mumwe mwedzi tatoumirwa tatouma 29 6 yakutokwana pamari hapana was preaching parengi kuwadzana kwakauye Muslim man on a Friday akapfeka ligari yekuchechi kuoneka yetika kofia akamira akati Muslim, we don't believe in Jesus, but what you are doing is good to society. I want to give you 300 years. A Muslim. Moyema zimambo imo kwa Jehova usatambe na mwaranta zvinoshamisa Mwari vanoita zvinhu zvokuti hazvisati zvapinda mupfungwa dzako ukangovatsasa ukati Mwari you are the center of everything in my life zvokuenda mugumbezi raDavid ndasvambira pakuziva kuti imimi ndini munotodziya ndini mune favor kudarika vanhu rozi wakaipa anenge aine mibvunzo yaanokubvunza kuti wafurirwa ndimapatso atenyu wabuda nemugumbezi ramambo David. Trust God at such a level. Nembana Mwari zvekisa Mwari pakona basa Mwari vakaiswa pakona ndokuvanazopefo mabvunzo eLaija vanoti vakaiswa huni akati auta nguva yainetsa mvura paMount Carmel. Elijah ndokubva achitutai mvura ndokubva vadira pahuni idzodzo chaari kumirira moto waJehovha unoziva kuti moto nemvura zvikasangana moto unotodzima nokuti mvura inodzima moto but pavaida moto waMwari pakanzi chiwanzai mvura uchinatsoona kuti hakuna chingadzima blessing yaMwari vanhu ngavaite zvavanoita zvinyagenesi kumirira kwako but kana uchivimba naJehovha the consuming fire vanoita zvishamiso kuti moto wakamuruka ukananzvawo huni dzese nemvura yacho ndoga paituti pamvura vaiti munhu anokwana uri kuda moto wakuisa mvura inodzima moto pataiziva mhando yemoto waJehovha hakuna chinodzima ropafadzo yako kana vanhu vakatuta mvura yakadii havadzime chinonzi blessing yaJehovha kana vakamulenga Mwari angatomutsa maMuslim kana makumboshayo Mwari anomutsa manani believer vasinganamate kuti vamire newe pese pazvinoedza kudzima Mwari anoratidza kushamisa nekurama kwavo zvezemwe neikonomi kuti manje tell your parents wa economy yakaita kumira musha ndikuparidza economy yekudenga iri above ma strategies economy panyika the
kushuka nevanu vemulokao vaiignore for one reason. Munana waitika kuna Maria yekuva nenhumbu achiranda kuziva murume. Vanhu vakati right, nyepa kwako nauchokuvaivhara saizi yedu hana kuziva murume wene nhumbu. Uchaona vachakutengera mapapa wajaji pastor. Mwari ndobva vamutsa mawise men from another country. Vakabva kune imwe nyika. Vanhu vakasatenda Mwari wako iwe ramba uchitenda Mwari wako. Nokuti ruoko rwaJehovha runokupupika. He can raise people from far. Ndana Mwari achizvita kubva kuresa. Kushakuti munhu atendera papo kuti asvike pandiri. Vanongotayiwa Mwari wenyu vakataura neni. The hand of the Lord is not short. Anozevezera wakaipa so. Kuti yaparidzwa semunhu toto tinokunakidza kwati heli chichaichaiwo ukabuda mugumbeze iri. Respect yako kwa. Nongasina anga stand up shot. Kama ni princess. Usakana wako kumsoro mtu andike kutoka nako tolopiwa. Unataka nini watu kwa shukuru kwa ruita. Watu zona vanofata vitu wako tsinga kuti hapana zvaita upapai. Takashandiswa batikapiwa manene makanaka. Kana ngatokuti chidenja, lesha kuyi mudenja zvishuru. Yota zvapinterpreta zvako pese vari kuti chidenja, lesha kuyi pane varutoprofita zvako kuti lesha kuyi denja, saka vachitokuti chidenja. Urikubvira, unopera, moto ukabvira, unotopera, uri tinopera, pane pauchapera manje. Kubvira ikumbisiyana naye. But the best thing is the just shall live by faith. Waruni, ushamisa zvaita kare, asanoita. Anotaka vanomutrasta zvokudaro. Nokutoti Mwari hakuna chimwe chandichavipa nacho ndini pano. Kumisa pakona kuti Jehovha mukasaita inini hakunyara ndimi kwete inini. Mwari ngaasvike pakuiswa pakona newe zvokuti ukashaiwa iwewe iye ndiye anofanira kuva wariti. Kuti ndinda kuzotukirwa mumunhu. Nokuti ukaona mwana asina bhutsu, hawazotuka mwana wacho. Noti vamwe vabereki so havana kurongeka. Unotuka vabereki vacho kwete mwana. So ukava mwana waMwari, for the name of God in your life, Mwari vanofanira kukunyarira nekunzwira tsitsi. Kuti panotukwa munhu panenge pachitukwa Mwari kuti Mwari wacho hasi right. Munhu akasiya zvese akanamata but Mwari wacho haana kutendeka so. Saka Mwari kuti vamuprotecte iwewe. Vaise pakona. Kuti Mwari vanhu vanondiziva ndiri mwana wenyu. Saka kana ndiri mwana wenyu ndimi baba vangu. Chese chinomakisa chiri pandiri chiri kunongedzerwa inini kuti hamusvikone. Aveno kunobvika iri kumba kwaDhavhidhi, kunodzira, kunosalutwa vanhu, kuparasira, kunosalutwa vanhu. Usapani paunobhigwa usingazwi kuti uri kukwadzwa. Ari kugara mupalasi panomuka mangwanani, vachinda mambo akamuona ubva ati Medhema. Gamba Medhema hadiwa. Rudo kune kwaruri kwete kuna Medhema. Abuse. Yakapfeka jacket ineka respect neto favor. Hadiziva kushandiswa ari kuabuswa. Zvokuti wega watozoona panaparidza kuti dzinga. Zvese zvikuitwa izvi ndiri paDhavhidhi izvezvi. Waitofanira kunge vakuona vanatokusiya nokuti une mudhara iye. Neti mudhara iye haakurorenda hakude. Iti mugumbezi. Hauna chitogowa chekuti uri relationship hauko mugumbezi. By faith, when Moses grew up, he refused. Amadzangu nyaya kunamata kusacrifice upenyu wako muna Mwari. Tuwe twese tusina basa kwakusiya kwakuti Mwari ndiri pano, ndiri muranda wenyu, ndiri mwana wenyu baba. Hatichada kutsvaga kudziisa mwana mambo nekushandiswa muzvinhu zvetsvina tichipiwa mabenefits asina basa. I need a blessing.
blessing ya Jehovah iri riumiriko. But my blesser asina Jehovah ariko futi. Choice is yours. Kuchanga my blesser cannot the real God who can bless you. Why? Because the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. But my blessing and a blesser and my strings attached. Usatu warwara tiza kumeza kwa David. Wozi akatobereka munhu akura akwegura. Kana akarwara akafa pasina but iwewe une future. Iyo mwana akakukunza panyika kuti ushandiswe nevamwe vanhu vabviswe. Iwe wakaita wrong choice nepressure yenhamo. Nawe ine pressure ine zvainokutuma ine zvainokuudza. But ndaakutaura nyasha dzaMwari kuti ngadzikutume kuita zvinhu manje. Moses akabuda mumba makingi akaenda kumareni kwavo. Mwari vakasangana naye kugona vakamuita deliverer. God wants to meet with you. But vanosangana newe kuda ikoko. Kubuda ichoisi yako. Mose anakubatsirwa kuti buda akakura. Zvino ndashumira amai angu. Pane panoda kubviwa. Why? Nokuti ndaona destiny yako yakakura kudarika zvauri kuitirwa izvi. Ufunge une zvikuru zvakavikwa naMwari mauri. Zviri kungoda kubiwa. Nana king wanokushandisa. Umota maoma unoswera. Une nyasha dzekutoita yako. Ndakira papiri kudhura kwainoita nyasha dzinodarika any value yechinhu chaunoda. Ngobera simuke tunamata. Natiite munamato inharo. Okuti Mwari chese chinouya neunyengeri sekunge chakanaka. Ndinoyo discerning heart mweya wekunyumwa. Advantage kasina basa kane mweya wekuda abuse. Zvikuru sei mweya wekushandiswa. Wekuti hauna chako chaunoita zvese zvauri kuita ngezvevamwe vanhu. Hauna chinonzi chako chaunonongedzera. Uchiswedza neintelligence vanotokuda panzvimbo iyoyo. Havakudire kuti uite zvako. Vanokudira kuti kungwara kwako kunoita kuti zvavo zviwande. Jehovha akasvika paakaudzwa naLabhani kuti mombe dzangu dzawanda nokuti wewe una Mwari. Haana kunzi mombe dzako hanzi dzangu dzawanda nokuti ndakazviziva kuti iwewe wakaropafadzwa saka zvangu zvawanda kwete zvako. Ropafadzo yako ngaiwanzewo zvako. Intelligence dzako, beauty yako, favor yako ngaikupewo kuachivha zvako. Maoko ako ngaakomborerwe. Ngaabatewo zvinonzi zvako ende zvako ngazviendekewo. Yapfuura nguva yekuvaka mazita evamwe vanhu. You got your own name to build. You are too blessed to be abused. I want us to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Mwari wenyasha mchena wakatendereka. Wakarurama anogona anotinda Baba. Takupai mbiri vekukuremekedzai mitenderino. Vana venyu Mwari vagere mukushandiswa mukuabuswa. Vane uchenjeri, vane kugona, vane zvipo zvavo zviri kushandiswa for the benefit of others. Zvipo zvamakarapa Mwari zvinofanirwa kuvapopundudza nekuvaka misha yavo nekuita zvinonzi zvavo. But kune vanhu vakavatora vaine zvipo izvozvo vakatanga kuvaabhusa. Baba, ndiri kunamata kuti aya maoko akaya Mwari ngaaitewo basa rinobenefita mhuri yekwake, upenyu hwake. Ngaavake chinonzi chake, ngaabhiude zvinonzi zvake. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabhuswa, mweya wekushandiswa ndinourayira iko zvino nezita raJesu, nezita raJesu. Dhimoni reabhusa regedza mwanasikana, regedza mwanakomana, ngaabude mukubezera vamwe vanhu, ngaavake upenyu hwake, ngaaite zvinonzi zvake. Mweya wekuabhusa, mweya wematrasa, mweya wekuabhusa ndinourayira panzvimbo ino nezita raJesu, nezita raJesu. Vana venyu ngavabate zvinoendeka, vaenda inei Mwari, vanobuda mukubezera Dhavhidhi. Ivai mari yavo, ivai utano hwavo, ivai misha
make my decisions tonight. Vari kumuva from abusive relationships. Vari kumuva from kushandiswa kutisangana inavo. Vauveshe kuita. Vaidiseshe zvinovapa blessing. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Vakaipareketa. Reketa mwanakomana. Reketa mwanasikana. Yakatabosa. Rikata labosiana. Meketa so. Manta parando labosiata. Iketa ya. Menta parando. Manta tiakasa. Ibasha teke malika daya. Menta parasiande. Ribabasha teke malika da. Manto baradiasa. Ikenda boya kariakata. Manta barashike daya. Menta balika diata. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Spirit of abuse. We reject you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Hakuna chinoboa chokuti kune munhu anotozva kuti aite mari anodai wewe uri paside kwete kuti uite yako aite yake. Maoko ako akakomborerwa but handina stati machipu ndinacho but ndotongoenda pasi pawo. Mwari ngave stati yako. Mwari ngave stati yako. Haudaite mbiri yekuruka uchiruka uri pasi pomwe munhu achiita mari saluri nezita remumwe munhu kwete rako. But ane gift ari kuita basa imomo ndiwe. Wadirwa nyasha. Rega ngobuilda zvevamwe. Awadirwa nyasha. Itawo chinonzi chako. Vanhu vanogara muEgypt. Vakagara nzvimbo inonzi Goshen. Vanhu vari nobva vachikudai. Vanokudinei vakambogara muGoshen? Goshen is still part of Egypt. Kana ukapiwa mabenefits akadii kana pakaitika zvakanaka sei, as long uri pasi pavamwe vanhu uri kugadzira mazita avo. Goshen is part of Egypt. You need your own Canaan, your own promised land, a place designed by God for you to prosper. Vanhu ngavashandise kuti unoziya pane mabenefits esa. Vauzokuti I'm too gifted to be abused. Woti pano unotangira papi? Ina Mwari unogona kutanga neni. Ende kana atanga neni anopedza basa rake.